Masquera say, Mare Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanakarike utanga kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoga subscribe, but don't forget to comment and share this video. That's Mare Zimbabwe takuigira inyaya kabuditswana, the former Norton MP Vatemba Mliswa abo makabuda during an interview ya makaita na Lance Guma, the founder of Nyanda Radio, wachi taura pamusoro pa Christopher Mutsvangwa zvinopera mushe Temba Mliswa akabuda achataka Chris Mutsvangwa and his wife akabuda achiclaima kuti the ZANU-PF spokesperson wa Chris Mutsvangwa vakapimpa mukadzi wavo Minister Monica Mutsvangwa kuti vachiwana mafavors from President Emmerson Mnangagwa. In an interview with Lance Guma on Nyanda Radio, Mliswa akabuda achiaccusa Mutsvangwa of surviving on bad-mouthing others to President Emmerson Mnangagwa. Akataura iye achiti akaudzwa some of my comrades kuti during the liberation struggle the war veteran leader akaisa mukadzi wake in a compromising position anza aimupimpa anza aimupa vamwe varume kuti arare naye in order to get his position. Muri Zimbabwe tingazive kuti nyaya chokwadi kana kuti pari zvinoda kuti mungonzwa Temba Mliswa achitaura pamusoro penyaya iyoyi. Mwamadza zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Interested in your relationship with Chris Mutsvangwa? You clearly don't like Chris Mutsvangwa. No, he's the most. Chris Mutsvangwa is in every position because he's favored by the president. Okay. He was an advisor to the president. The president, when he was Minister of State Security, this is where he liked him. He posted him somewhere else to work. He was appointed chairman of the War Veterans, appointed when Jabulani Sibanda was kicked out. He's now been appointed the Secretary for Information and Publicity. He's never gotten a position through elections. And such people can only remain relevant by Makua. Lance. Your only relevance kuita Makua, kuneva kuru. Kaskana wakabwa kuvanhu. You have no time kuita Makua kwa kuru. So the president is surrounded with such people. But those people at the end of the day are the very same people who removed Manjuru and then removed Mugabe. So lessons must be learned. He is now part of the team again, which is a faction in ZANU-PF which wants to fight Chiwenga. In fighting Chiwenga, where is he going next when they did the same by going for Manjuru and removing Mugabe? Lessons must be learned. We know him. He does not win anything. He talks too much. And to me, to be given the portfolio of propaganda with his wife, listen, there are many allegations. He compromised his wife a lot for him to get positions. I'll not go into that. That's for my press conference next week. Okay, so advanced information. You're having an explosive press conference again. Oh yes. You know what kind of a man is he? He compromises his wife so that he's given positions at the end of the day. In the struggle, the comrades told me. The comrades who are in the struggle have told me this. They have no respect for him. He's never pushed the agenda of the war veterans. What has he ever achieved? Okay. You know, he's got the audacity to talk about my sister on a ZANU-PF letterhead. Okay, she won the elections, but because he had his own candidate, okay, my sister is not his candidate. He wants somebody who can control. But he forgets he's compromised his wife for him to get some of those positions. That's for thing next week. Chokwadi Chichabuda, Adena Magu. Okay. So next week you are having a press conference to talk about Mutsvangwa. All his shenanigans. Okay. Yeah. All right. He's brought the Chinese into the country. The reason why he supports the Chinese is because he wants to be funded to be the president. Could you move to the left a bit? Sorry. I'm going to go there from the screen. Okay. Yeah. The reason we need to talk about his relationship with the Chinese as well. Why does he bring the Chinese into Zimbabwe? Because he wants to be funded by them. The Chinese believe that the next president will be Chris Mutsvangwa. That's why Herald or the state media will never attack the Chinese. Mambo Chiwero, Mwendamberi from Norton, was beaten up by Chinese. They flew that Chinese out, and the Minister of Information, Monica Mutsvangwa, actually blamed the Mambo. How can you have a country where Mambo Anoro and them China, state media, your support China? They have ambitions. That's why they're bringing the Chinese at the end of the day, because they want to be bankrolled. Ufunga ngozi nzira mega Zimbabwe Temba Mliswa
achitaura panhau yaChristopher Mutsvangwa. Anagumira ipapo akataura zvakare about presidential ambitions. Christopher Mutsvangwa an audio yatoda kunzwisai tisingaziva kuti nyaya chokwadi kana kuti tinoda kuti mungonzwa mamadze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ona Herald chinyora kuti mawo veterans vakapindwa neG40 vakapindwa neopposition zvabva kuna Comrade Mutsvangwa ndipo pava kutaura zvinezvi. Nguva yese isa chairman wemawo veterans vanga vachiita ichi chavakakuitirai association in the welfare. That's the reason why asina kuelectwa nevanhu and the election congress yenyasati yaitika. For as long as you have a Chris Mutsvangwa there, anotaura akadhakwa ndonga anga apedza bhodhoro reblue label whiskey nemadhiri akaita nevarunga epipeline wana Eddie Cross vakafounda MDC anopinda business deals na Eddie Cross war veterans chairman. Eddie Cross angari founder MDC. Saka MDC muhombe ndiani? Imimi makomrades dhiri ramaita MDC nderipi? MDC ndeyenyika yeZimbabwe tinoziva, but iye ada kupinda ikoko. Saka ngati mfumurei kuti ko iwewe Eddie Cross waunoshanda naye murungu uyu angari muRhodesian, okay, angari founding member weMDC, une dhiri repipeline ravakaita ravakatoinflata mari from 800 million ikapinda pa 1.3 billion, okay, imari taxpayers money. Uku agarika angari special advisor to the president, ari special advisor president haana kutaura here pa election chabudisa Newsday yacho tokurakidzai kuti president paridyiwa naChamisa, angari kwaChamisa agara achituka mukuru uyu newhisky dzake dzaanomwa. Ndiye ari kucreate division yemukuru navachiwenga, anenge achiataka Comrade Opa Muchinguri. Iye zvinezvi nyaya idzi dzese idzi adati dziende kuna Comrade Opa Muchinguri. Akarekodwa nemagenerals uyu achiti adati vachiwenga vabve pachigaro ipapo Opa abve kuti iye apinde. Recording iriko, ndosaka ari kuita mastatements yani kuti ari kutomonitwa iye zvinezvi. Kana ndichinyeba ndati andisuwe kuti ndiri kunyepa nezvandakataura, kune recording. In fact ndogona kutotaura general wacho, the late General Army Commander Chimonyo vakaenda ikoko vaMutsvangwa vachida kutaura kwaari kuti ada kuita vice president vachiwenga vaende, asingazive general vakarekoda zvikasvika kumusoro ikoko. Ende iye zvinezvi ndosaka nyarara haangataure nyaya yekutsigirai nekuti atori pamoto paari, so ari kutomonitwa. Ndosaka president vasina kumudzosa pa any other position, angari advisor wepresident, but maitiro akanga siri right. Saka zvaMutsvangwa siyana inazvo, mupengo uyu kuhondo haana kutomborwa, akataura zvina basa. He is the person akacreate a division yemawo veterans munyika muno, achiti vana mai Mujuru havana kurwa hondo, achitaura achituka vana Didmas Mutasa vana Rugare Gumbo vakuru kwavari. And then ndipo pakatanga split yemawo veterans. I hope zvandiri kutaura, if you learned the lessons, he is the biggest causer of the division amongst war veterans. Ukamwe mawo veterans vakadzingwa muZANU-PF, iye akadzoka asina kunyora tsamba. He is good at talking, is good at creating divisions, but good at nothing at the end of the day. Ignore him, whiskey yanomwa ndeye frustration. And I am disappointed that the party still believes in a man like this. Political career yake ndakaipedza kuNorton. Ndosaka akawana 4,000 votes muNorton, 4,000 ikawana 17,000. MDC kawana 7. Zvokudai akamira sa MP constituency yadai akaenda ku MDC. So how can you have a leader of the war veterans no wana mavotes akadaro achita notsigira president? But president Norton wakawana 12,000, amwe akabva kupi? 8,000 amwe akabva kupi? So musateerere munhu uyu at all, but ndamuchallenger kuti Comrade Mutsvangwa, voice note imaiteedza. Imi makaenda kuna General Chimonyo the late, muchida kubvisa vachiwenga pachigaro, muchiti futi Opa Muchinguri haasi right kuti mumuite vice president. Nyaya iyi ikaenda kuvakuru mukashedzwa kudare nevakuru, ndiri kunyepa here? Indinofa ndichitaura chokwadi. Saka
musatombodhila naye atori panguva yakaoma ye nemukuru handidi kunyepa ini ndakashandira mukuru nguva imi maveterans communique yaita akatiza comrade Matemadanda, comrade Mahia, macomrades ekunoton ana comrade Muoni vemashwest vana comrade Chinyangare vese vavo vanga vakamira ndiri pakoti papa ndichitsvaga lawyer inini ndichiita zvese kasi nasi akabva ikoko achifunga kuti ndiye anga master yanga atiza nguva yaMugabe aitiza uyu imbwende munhu pasi nemafake comrades anenge vana Chris Mutsvangu ava anongotaura chingodivhaidha zvinhu and so ndosaka musangano uyu pasina nokutora seriously because mune maclowns vanoita circus too much. Zvandirwadza izvi opposition inopinda papi nyaya yema veterans warfare is a constitutional issue. It's no longer a party issue. That's why we support it. Zanla Zipra macomrades batanai ndotokutaura batanai akanobvisa Jabulani chigaro Jabu anga electwa nevanhu. That's why the war veterans is quiet. He has not even called for a meeting kuti musangane nemukuru wenyika. Bvisai vanhu ava kana komanda kuhondo achiurayisa vanhu mubvisei imi masoja moenda mberi nehondo. Ndizvo zvandiri kutaura. Bvisai vamwe vanhu muconfront hondo mega museve vanhu. Vatengesi munovaziya kuhondo havambofakaregera kutengesa. Basa rake nderengoconfuse chete achingotaura chirungu chisina basa and so forth. Dai angari serious nehondo aidzidza chirungu chakadaro. Vamwe vachiswera vachiurayiwa vachitrainwa kuti vanoita zvavanoita and so forth. That's a reckless statement, immature statement, childish by a drunkard. Don't take it seriously at all. Herald yacho ndiko kunoshanda mukadzi wacho ada kumusapotawo futi nekuti ari kuziva kuti murume wacho ari pashinazi yakaoma. Nyaya yanda kutaura ya General Chimono is serious yakabikika manje mavhiki apfuura. Mumba mavo hamusi kugarika iyi kuda kungoti angoita PR chete kuti mukuru asapote. Mukuru haasapotwe nemashoko, mukuru anosapotwa nezvito. Welfare of veterans is constitutional and the basic requirements must be met. Full stop.